chiitiko chinoshamisa chinokatyamadza kunzvimbo yekudema kuchitungwiza. Baba vakabhinya mwana wavo ane makore 16 ekuberekwa, akabata pamuviri apo pava nemwedzi misere. Chinonyanyosuwisa panyaya iyi ndechekuti vana chiremba kuchipatara vaida kuedza kubatsira mwanasikana uyu kubvisa pamuviri vachiti zvichida chishuwo chake chekudzokera kuchikoro chingazadzikiswa. Asi izvi zvakakona n'anga murapwa achida, nekuti pamuviri apa pakanga papfuura mavhiki anokwana kuita 24. Nyaya iyi yakasvitswa mumaoko emapurisa, asi chinoshamisa ndechekuti mushure memazuva 2 baba ava vakanga vasunungurwa varegedzwa, apo panova pavakaenda kumba vakanodzinga mukadzi nemwana vachiti vaisatya mapurisa uye vaigona kupama zvavakaita kumwanasikana uyu nekuna amai vake kana kuvauraya vozozviendesa ivo kumapurisa. Baba ava vanozonzi vakaenderera mberi nekunorora mukadzi wechipiri. Kuti tinzwe nyaya iyi zvizere, ngatinzwei amai vachitsanangura dambudziko ravakasangana nemwanasikana wavo kuti chii chakatora nzvimbo nemusi uyu. Inini musi wacho mamuri muna September, inini musi wacho handisitori ipo ndandaenda kunotora mabirthday record evana kuchitungwiza. Saka ndaenda kunotora mabirthday record evana ndakasvika kuchitungwiza isiri zuva racho rekuti ndikwanise kupiwa mabirthday record. Murume wangu akazondifonera akanditi zvamataura kuti harisi zuva rekuti mupiwe mabirthday record, rarai ikoko kuna tete vangu 2 vanogara kuchitungwiza ikoko. Zvikanzi rarai zvenyu ikoko mozofumira kutora mabirthday record mangwana pane kuti muye musina. Isu tichida kutorera vana mabirthday record, tichida kutorera vana mabirthday. Ndikati alright, ndichibva ndarara zvangu ikoko kuchitungwiza. Ndibva ndazofuma zvangu mangwana ndichitora mabirthday record evana ndichienda kumba. Ndopandakasvika ndibva ndaudzwa netumwe tuvana twangu tudiki. Ndikasvikira baba wachinzi havapo, vabuda kumafodzi kunze kwoedza vachienda kuslovera kubasa kwavaishanda. Ndokwanga vaenda, ndakasvikira vasipo, ndakasvika pamba paine vana chete. Vadiki vacho vakabva vandiudza kuti mama nhasi B haana mborara, hatizivi kuti arara nguvai, anga achitandara nadhedhi. Ndangoti ho, iye B wacho ndopaakabva andiudza kuti mama zvandanzi nadhedhi pawakamboenda namama vako kwana gogo abvana here mukomana akambokukanganisa. Iye achibva ati handina mukomana akamboita sei akambondikanganisa, asi ndaida kuzvionera ndega kuti ndione sei kuti hauna kukanganiswa here. Iye ndakabva ndabvunzawo mwana wangu ndakati ko saka vazokuitei? Iye achibva ati hapana. Saka asi mwana paaitotaura aichema, ini handambozoramba ndichienderera mberi nekuti nekumubvunzurudza. Ndakabva ndangonyararawo nyaya iyi. Bva ndangotiwo handaizvitarisira kuti vangaite sekudaro, semunhu aitorambidza mwana, aitochengera mwana zvisingaite kuti mashamwari anga asina, vairambidza kuti mwana atambe nemamwe mashamwari. Even kana kuri kuenda kuhuna aitonditi inini pane mwana ndopanenge uri uri. Saka ini ndasina tarisiro nazvo kuti vangadaro mwana. Saka ini handazoramba ndichibvunzisisa mwana. Mwana ndo mashoko akangondiudzawo iyayo. Tichibva tatogara. Saka pakazoita mumwe munhu sekuti uyu anga ari form 2. Pakazoita mumwe munhu akati ndodawo mwana wenyu anogara na mama vangu kwaMutare. Asi tine tichimubhadharira zvedu chikoro pane kuti aramba akagara. Tine tichimubhadharira chikoro, imi muchita sei achiendeswa kuchikoro asi hatizomupe mari. Mari yake yatofanira kumupa tenda kumuitisa kuti yekuchikoro. Ndakaona kuti zviri nani kuti mwana aende pane kuti aswera akagara aende. Mamuri muna September imondo paakaenda. Mwana achibva azodzoka December achiti holiday. Adzoka December. Mato muna January ndopandikaona mwana guvhu rake riri kubudikira kunze. Ndakabvunza kuti ko iwewe weswedera padhuze tione. Achibva aswedera padhuze ndikati ndivhuroka mazamu ako. Achibva avhura mazamu ake. Ndibva ndaona mazamu ake akasviba. Ndikati iyi inhumbi. Mwana ndibva ndamubvunza kuti asi paukaenda kwaMutare wakanoita zvewakomana here? Nekuti zvekuti ndifungire kuti baba wacho handisina kupfungwa nazvo. Ndamubvunza kuti wakambonoitawo mukomana here paukaenda kwaMutare, nekuti mazamu ako kana akasviba zvinotoreva kuti wane pamuviri. Mwana haana kutaura kuti kwaMutare ndakanoita mukomana. Chaakakwanisa kundiudza akanditi mama paipa ndakakuudza idhedhi vanga vakandiita sei
vakandibata. Saka ini ndakanoti nyaya iyi handikwanise kuti nditaure nababa vacho ndichivaudza kuti mwana ane nhumbu ari kutaura kuti mimi makamubata. Ndakakwanisa kuudzawo amwene wangu namama vangu. Saka ndavaudza kudaro, mama wangu ndavaudza kudaro, vakabva vazoripota kuHighlands. Zvikanzi aiwa kuHighlands hazvitori muripotere kuHighlands, imotonanga ikoko kwakaitikira nyaya munoripota, nekuti izvozvi mukutononoka, nyaya iyi haisi yekutamba nayo. Vachibva mama vangu vakabva vangokwira bhazi vachibva vauya, vachibva vangonouya nemuprisa. Achiuya nemuprisa kumba akabva atorwa abva anorarama sales 2 days. Isi tichiita zvekufambira kuenda kuchipatara. Tatanzi anoonekwa nadhokta. Tasvika ikoko kunoonekwa nadhokta zvakanzi nhumbu yanga yanzi kupolisi ibviswe. Zvakanzi haichabviswe nekuti ane 24 weeks. Saka ndibva ndabvunzwa kuti 24 weeks anenge iri mwedzi mingani, vakati yane 6 months. Vatabva taenda kupolisi vatanotaura. Munhu achinzi akuenda kukoti mangwana. Vataenda kukoti kwacho, tasvika kukoti takasvika uchinzi hakuna mamajor-street asi kune maPP. Taona maPP aye, PP akataura kuti zvoni nhau yemwana yaari kutaura nezviri kutaura scan zvakati siyanei. Mwana anofanira kusununguka June asi scan iri kuti 18 July. Saka zviri kutaura mwana nezviri kutaura scan zvakasiyana, mwana ari kunyepera baba. Saka kubva ipapo takabva tanzi nemuprisa akaita nyaya, mune kwamunokwanisa here kunogara kuti muite se, nekuti kuti tidzinge baba wemusha pamba pawo hatitenderwi nemutemo. Ini ndakabva ndati inini hangu kana vachida kuti zvavo ndibve pamba pawo ndokwanisa kuti ase kubva ndinogona kana kuenda kwana mama wangu ndonogara. Saka ivo vakabva vati aiwa ngatiende tese kumba. Taenda kumba kwacho, ivo vanga vakagara vakatora mumwe mukadzi. Musi wakabata mwana vaita 2 days vasipo, vakabva vaenda notora mumwe mukadzi kuSlovenia kwanga vachishanda, vachibva vauya naye pamba, bva vatanga kugara naye. Vachimutaurira mukadzi kuti wewe zvese zviri panapa zvinoti inini hapana chavo. Even maplate aanoshandisa ndeangu, zvinhu zvaanoshandisa ndezvangu, mabhaketi vanongotaura kuti ndezvavo ivo. Saka ini handina simba nazvo. Ndakabva tatongotanga kutongogara, tichigara kudaro. Patugara kwacho waingoda kuti ini ndakangotaura nyaya. In fact kutoti nditozobva ipapo vanga vanditi my beauty, ndokumbirawo kuti unondichinjirawo 100 US yangu yandinayo uchindotenga shuga yemwana yeporiji. Saka ndaitsvaira mumba, ndakabva ndasimudza musoro dai so ndibva ndavatarisa. Zvikanzi kutonditarisa wakandifinyamira. Kana iri mhepo iri kukutuma panapa, kana uchifunga kuti tumapurisa tedu tamakaya nato tiende tukwata, ina handimbokwati, ndonyatso kuchoredzera ndokuuraya panapa, ndochizochiendesa ndega kumapurisa. Saka inini ndakabva ndazongoona kuti ndirambe ndakagara ipapo hapana kuita se kuwirirana. Ndokubva kwandakaita ndakabva ndangotiza nevana vangu vandauya, ivo vasipo vakanga vazoenda kunochinja vega mari yavo. Ini bva ndangobuda mukadzi wemudiki aripo, ndikati zvepanapa zvaratidza kuti hazvisi zvangu, imi chisarai muite se mugare, ini ndakuenda hangu kwamama vangu. Ndokubva kwandakaita ndisina kana chandatora, asi zvinhu zvangu zvese zviri koko nehembe dzese zviri koko, ndakangobva ndiri nini nevana. Ndokubva kwandakaita. Ndodawo kudzorera kumashure mama, kwakanga kuri kutanga here kuvasiya vaine vana baba? Kwanga kuri kutanga, sandanga ndakambovasiya vaine vana. Ko imimi kuwirirana kwenyu nababa ava kwanga kwakamira sei? Isusu nababa wataiwirirana, asi kuti munhu wekuti kana ashanda, munhu kana kuti angoshanda chete anenge akuita zvevamwe vakadzi akambenga akatora hake mumwe mukadzi zvake kare, asi kuwirirana isu taitowirirana mumba. Kana iye mukadzi wacho ndaitoramba kuti auye agare papo, nchiti aiwa ona ini ndo ndakakanyawo zvidhina ndikaforomawo, ndikati sezvo wakushanda regedza ndiforome zvidhina, vana vawanda, tovaka imba tikavaka 3 rooms ne1 yekunze. Saka taitowirirana, zvinhu zvese zvataita taitowirirana, asi patakangotadza kuwirirana ndiapa mhemhanje apa vakazotora mukadzi uyu, ndopatakatadza kuwirirana, asi kumashure kwese kuti taiwirirana. Saka tingati zvonizvo chakavatuma kuti vazosvika pakubata mwana chii? Kwaiva kuda kukurwadzisai here kana kuti chii chakakonzeresa kuti vazosvika pakutora danho iroro rekuti kunzoko kune vakadzi vakawanda kusvika pakubata mwana wavo? Ipapo ndikutoshiya kuti chii, ndotombofunga kuti vaida kuromba, ina handisati ndakambozvinza. Nekuti nemashure bhuku vachienda kubasa kwavo vaifamba nesecho. Ndakatombovhura musecho mama mune
uyu inonzi bhuku remagazini vaifamba nefoto rauyu asi hana kukwanisa kuvabvunza kuti ko munofamba nefoto remwana sei imi mune vakadzi vairi matadza kutorawo kana remukadzi kana mumwe chete mufamba naro ndikangobvisa foto riye chinyararira asi havana kana kumbondibvunza nanhasi havana kana kumbondibvunza ndangoribvisa chinyararira mva ndangoripisa saka zvinotondinetsa kuti ndizive kuti chii changa chavabata. Ko pamakavabvunza kuti imimi zvamune vakadzi tu munoregere kufamba nemafotos edu isusu vakadzi venyu mhinduro yavo yakanga yakamira sei? Aiwa handina kuvabvunza ndakangobvisa ndakangozvitaurawo kuti nechemwoyo mangu kuti sei vachifamba nefoto remwana. Handina kukwanisa kuvabvunza ndakangobvisa ndaitotarisira kuti iyo sezvo munhu aifamba naro achariona risimo achandibvunza asi havana kumbondibvunza. Ko mukugara semhuri kuwirirana kwavo nemwana uyu kwanga kwakamira sei? Hapana here zvairatidza kuti baba havanga vaine pfungwa dzekuzobhinya mwana wavo? Kuwirirana nemwana vaiwirirana naye nekuti even kuperekedzwa vaiti masisi ndiperekedzei kana mumba mashota chinhu vaitoti ndo aiziva paigara mari vaifona omudza masisi tora mari pakati upe mama atenge chakati ini ndaisaudzwa pane paigara mari asi iye ndiaita se aiziva paigara mari yekuti kana baba wake wakahwiga mari vanohwiga pakati aiye aizongokwanisa kundipa chete kuti zvanzi nadhedhi mari iri pakati ndozvavaingoitawo zvangu asi kana kuti vakuda kudzokera kubasa vaigona kuti masisi ndiperekedze ini vaisadaro vaingoperekedzana vega akavaberekera secho but ini handina zvandaimbofunge tara chokwadi. Ko amuna here kumbowana nguva yekuvabvunza kuti nai murume wangu ko iwewe kana uchindivigira mari inini ndirini mukadzi wako uchiratidza mwana zvinorevei? Ndakatombovabvunza vakati hanziwa hauna bhajeti ndotochakuudza kuti mari iri pakati nekuti unozoshandisa nezvisiri izvo saka ndichiudza b ndozvavakataura. Saka makazoenda kumapurisa ndizve kumapurisa masvika vakakubatsirai sei? Because ndanzwa mati makatanga maenda kuHighlands muchibva mazoenda mati kove kwamakaenda. Alright, ayo ana mama wangu ndo vakaenda kunoku kuHighlands kunoku vanomangarira kuHighlands wakanzi nyaya iyi haina kuitikira kunoku dei yakaitikira kunoku tanga tine simba rekuti unotora munhu imimi munotoenda ikoko kwakaitikira nyaya monomhangara ikoko saka mama wakabva vangodarikira achibva auya nemupurisa kumba achibva atorwa ndopa tikabva taenda uku tikanosvika zvinzi mamajor street ako. Ko mapurisa vabata munhu uyu ane nyaya iripo iri kunetsa ndizve vakaita sei? Vakamuvharira here? Zvakafamba sei? Vamubata daro vakamuvharira akarara 2 days ari uyu kudema kwacho 2 days akarara arimo mangwa rechi3 ndo ratakazonzi tikuenda kukoti ndozuva raakabuda rechi3. Sekutaura kwandanzwa muri kutaura muchiti vakavaregera after 2 days makamboita here chidokwa dokwa chekuda kuziva kuti zvavamusiya vamusiyirei iyo nyaya ichiri nyaya iri kutariswa nekuti apa ani mataura mukati pane matests akanga auda kuitwa since scan yanga isiri kuwirirana nezvaitaurwa nemwana makamboedza here kufamba kuti munovabvunza kuti ko imimi zvamasiya munhu watiri kususpecta mamusiyirei nyaya muchiri kuiongorora? Mupurisa wacho akatombondifonera ndiri kunoku akanditi imimi baba vari kuramba kuti nhumba isi yavo saka pane mari inobhadharwa kumadn imimi kana muchifomera baba vanyaya muchavadzorera mari yavo. Ndikati inini handisi kuvafomera nyaya ende handina chanda ndichitombozivawo panyaya dzacho dzedzo ndakangokwanisa kuti ndikwanise kubvunza mwana kuti chii mwana akataura kuti baba saka ini takangomhangarawo nyaya nematauriro anga aita mwana saka hanzizvo iye akangofona achiti dhoketi renyu rakadzoka kubva kukota dhoketi renyu rakadzoka kubva kukoti saka rikuda kuendwa kumadn test saka imi munofanira kutsvaga mari murume nyu otsvaga mari nekuti mwana uyu akaonekwa asiri wemurume muchaita se
muchabhadha muchadzosera murume wenyu mari yake. Ndibva ndati alright. Ko baba ava since vanga vachida kuzvichenura panyaya iyi kuti inini maoko angu akachena, vakashaya here mari yekuti ma-DNA amuri kutaura kuti aida kuitwa kuti afambe? Ipapa handizozivi zvangu. Baba ndatobva ikoko vaitosenda mameseji achinditi iwewe waitodanana nemumwe wemurume mumwe wekoko, hanzi kuchichinjaniswa mese nemwana. Vachitondi hanzi ndakasara ndikazvinzwa, handizivi nyaya dzavanga vakungotaura. Saka kubva ipapo ndikati aiwa hazvina kushata hazvo, tomirira mwana asununguke tiende kuma-DNA. Obva ngoti alright. Ndoda kudzoka pakuti baba ava havakwanisira, havana here zvikwanisiro zvekuti ivo semunhu ari kupomedzerwa mhosva vazvichenure? Handizozivi hangu ivo kuti mari vanayo here kana kuti havana. Semunhu anga aine musi watikaenda uko anga atone mari, ndisingazoti akaipedzera, handizozivi hangu. Kufungidzira kwenyu mari iyi yanga yakawanda sei? Vakaiona vaiti yanga yaitodarika 500. Zvichireva kuti vaitokwanisawo kuti ma-DNA aida kuitwa yavaita se aitwe apfuure, chokwadi chibude kuti ndivo here vakaita mhosva kana kuti havasi. Saka muchitarisa semunhu akasungwa akaenda muusungwa aine mari, hamufungidzire here kuti vanogona kuda zvimwe mari iyeyo yavakanoishandisa kuvhara nyaya yavo kumapurisa? Ndotofungira kudaro kuti ndo zvangaitika, nekuti musi wacho iwo wakatoningira, vakatoti watoiswa cheni vakati mirai pane zvandida kutora, ndipo wakabva watanga kutotora mari dzavo dzavanga wakahwika vachitoisa muhomwe vachitoenda nadzo ikoko. Saka kubva zvamabva kumba vakamboedza here kuda kugadzirisa ukama hwenyu naivo neukama hwavo nemwana? Kubva zvandauya vanongotaura kuti dzokai kumba tigare, asi ini ndakati handikwanisi. Mataura mukati zvonizvo vakatora mukadzi wechi2. Nemukadzi uyu anotiwo chii nechiitiko chakaitwa nababa ava? Mukadzi aitotaura achiti ivo vakatonditi ungabate munhu ka1 ubva atoita mimba here. Iye ndo maudziro andakaita. Hakandiita kuti vaitondiudzawo achiti ungabate munhu ka1 ubva atoita mimba here. Dzimwe nguva vaitobvuma nyaya yavo, dzimwe nguva ubva varamba. Zvoreva kuti baba ava vari kuedza kuvanza nyaya yavo, but zvinoratidza kuti vane zvavakaita zviripo. Saka iko zvinezvi mataura mukati makabva kwamaigara muri kugara namama, mataura kuti pane zvinhu zvamusina zvamakasiya ikoko. Zvinhu zvinosanganisira chii nechii, nekuti kuda vari kuona vanogona vachikwanisa kuita sei kukubatsirai. Zvii zvinhu zvamakasiya kumba zvamunoona zvakakukosherai paugaro hwenyu? Ndakasiya hembe, magumbeza, maplates, ndo zvandakasiya. Tanzwa amai vemwanasikana vachitsanangura dambudziko ravakapindana naro nemwana wavo mushure mekunge abhinywa nababa vake. Ngatinzwe iwo mwanasikana uyu achitsanangura kuti zuva iri chii chakambonyatsoitika chakatora nzvimbo. Chakaitika ndechokuti mama wangu wabuda vaenda kuma-birth record. Vakabuda atori makuseni, tobva tosara tega. Tasara tega kudaro amanheru tikatobika zvakanaka, topakura kutodya semazuva ese. Tidobva vati vanyera message pari pafoni zvikanzi masista pafoni pandaitoerenga masista kana manowarudza muichi tina mati. Ndobva ndati alright, ndodatopedza kuwadzaniwa ndinotesero zvaenda mudining. Tati ndadzina deti tiite sei tiye tigona mati pamwe chete. Totaenda ndati tauya kuzoita sei namati, aiwa ndamboti tina mati. Tati tiite sei titandare tambogara uyobva wangoenda kunopinda magumbezi mubedroom avo. Saka takuti takunorara obva nditi ndokumbira uyo bhi uite sei uye kuno. Ndobva ndaenda
Ninangobvosara wakangogara sezvo ndina ndaita se ndashedzwa. Vakandichedzera vanga vari magumbezi, vangatopinda kutara magumbezi. Ndibva ndaina ninangobvata ndikati ngoenda unoita se nongorara kuti vapinde kavanotoziva kuti vangonozoroonzi ndakushedza here chindima ndashedze vakabva ndonorara. Zvikanzi masista nyaya yedu panapa ndakushedzera ndeyekuita se timbotandara. Mama wenyu ari kuramba kuti mukadzi wangu auye panapa ina handichatombowatedzeri chichi. Saka ndangoita zviya zvekungoisa mukadzi. Wadaro wandibvunza masista ndambobvunza chinhu chandiri kukanganwa. Kuti mundudzi kuti muri pamukaenda kugugu wenyu golidhe hapana here mukomana akaita se akakubata. Kana ina handiti zvaukomana asi ndambobatwa nemukomana zvandaida kuzvionera ndega. Kuzvionera mega chirudzi zvandoda kuzvionera ndega. Chiita sei rarai pamubhedha apa ndati hazviite. Zvikanzi ndotozvionera ndega. Vasati vadaro vakatanga kundibvunza kunzi masista hamusi kunzwa chando here timupinde mugumbezi. Kune chando pinde mugumbezi. Ati ndingatoenda kunorara ndikamupinde mugumbezi. Muzvanzi kasi munonditya ndati akana. Handingamupinde mugumbezi mamuya. Ndopa wakati saka chindudzi aida kuita sei aida kutozvionera ndega kuti hamuna mumbopiswa mumandare. Vandidonzera pamubhedha. Vandidonzera pamubhedha vakawedzera volume airidza redhi. Vongowedzera volume. Vandibvisa hembe. Ivo handatomboona mabvisiro vakaita hembe dzavo. Vabvisa hembe kudaro vakangondisunda pamubhedha. Kwakuwira pamusoro pangu. Ndakazongoona vasisina kupfeka vandivhura makumbo angu. Ivo handatomboona mabvisiro akaita shashiko yavo. Vakwira pamusoro pangu vachisajawo pandiri. Vadaro vapedza ndaichema handa kuchema zvekubudisa voice inoenda kure. Ndaingochema hangu ndingoeredza musodzi. Hapana chavakakwanisa kuti rakangoti ndingonzwa nyaya ichiita sei muchiudza vanhu. Asi tomuda mubinzwa muzi havana kumbotaura kuti vanondiita sei. Ndibva ndangoenda kunorara. Munin'ina wangu wandosiyira inobva ndibvunza kuti sisi mucheme anga asati arara abatwa nehovha. Ati hapana mangu ada kuti uzoita sei uzondiperekedzawo kwagogo. Kwagogo kwacho kwamai vavo ivo dhedha. Ndokwandaita ndiperekedze. Totatomuka makuseni handakana kutomboita basa pamba totatomukira kuende koko. Ndasvika ndotati agogo kuti nezuro dhedhi zvavakandibvunza vakati uchiri mhandare here vachibvunza inini zvinoitawo here. Vanditi saka kuita sei akuita sei ndonangoti hapana handauzotaura kuti pane zvandiita. Hanzi ivo vangotaura iti tozoita senichazomuona. Mazuva aroira mama ndopa wakabva wasvika. Ivo vakanga vatomukira kudhara kuma4 kubuda vachienda ikoko kuSlovenia kunotora mukadzi wavo wechitatu. Mama pavakasvika vanditi ako baba wenyu oenda kupinda ati vabuda vati vari kudzoka. Ndanzora ndopandikavaudzawo mama ndati dhedhi nezuro mumanheru vakandibvunza kuti uchiri mhandare here ndakuzvionera ndega kuti hapana mukomana akakubate. Mama obva angondibvunzawo same zvanga zvabvunzwa nagogo zvikanzi wakuita sei. Ndati hapana zvambondiita hapana havana kuzondibata. Kana mama oraiti. Mama obva angonyarara wakadaro. Tagara ndofunga papatopera 2 weeks. Uyu panga pane mukadzi anga achidawo muvi. Anga achida kuti anamai vake vaida kuti vaitewo basa. Vachindibhadhara mari yekuenda kuchikoro. Nguva yese ndandaive ndakagara. Zvikanzi tokumbirawo saka mama vangoti mwana wangu sezvo achiri kuenda kuchikoro ndaita sei ngaangoenda. Ivo vakavangoti endai zvenyu kana muchiita sei muchida. Ndaenda kwaMutare kwikwi. Ndichitoenda kuchikoro ndazodzoka muna December. Kuholidhe ndasvikira panapa. Ndadzoka tatodzokera ikoko kuchitungisa kwavari ivo dhedha. Mama musi watamukira kuHuni makuseni. Patikadzoka pamba wandita masista uyu mwanangu yambowachoyo hembe dzemwana. Ndopa wakati pane zvandoda kumbokubvunza. Tonivhura hembe yako. Pandikavhura hembe zvikanzi une nhumbu semazamu ako akaita black. Ngoti zvikanzi ndudzi chokwadi kuti ndiani wakabata kasi wakaenda kwaMutare pane zvawakanoita nemukoma waita musikanzi wani wakomana.
ngocha ina ndakomana ndikamburana ichi ndiri kwa Mutare. Musi yaenda kudza kuti date waindibvunza neumhandira ndo vakaita se vakangondibata. Na mama vakabva vafonera vanhu mama wavo ubva wavabvunza ubva waudza kuti ndochi mwana ane pamuviri ndozvaitika ari kuti ndichi baba wakamubata ndokuya kwakaita gogo nemapurisa yobva watakura kuenda kupolisi ndomaitikira zvakaita. Pakugara kwamaiita na baba maimboita here nguva dzekuti mainamata mese kana kuti raitova zuva rekutanga ravakakushedza vakakuti mwana ndoda kuti tinamate? Taitombonamata even mama watoripo but musi wacho wanditi vanyora message pafoni tatombonamata vakati pane nyaya ndaudza toda kutandara. Saka pawakaendawo kuchikoro hauno kana wakanokwanisa here kunoudza nyaya yako kuti kwandakabva ukoko ndozvandakabva ndaitwa? Mashamwari angu ndakamboudza nguva iwane wandikangoudzawo shamwari yangu zvangu ndiriko kuchikoro chaiko ndichingotaurawo senyaya kuti zvinoitawo here zvangu peru zvakadaro asi wandaigara nawo handambobvira ndawaudza ko kwaMutariko. Saka iko zvinezvi ndikuona kuti wapadhuze nekubatsirwa. Ndezvipi zvinhu zvaunoda kubatsirwa nazvo nevari kuona kuti vakubatsire? Zvii zvaungada? Chandingada kubatsira nacho iye hembe dzemwana kuitira kuti mwana wacho azoonawo chekungopfekawo nekuzotiwo kana mwana wacho azokurawo ndoda hangu kudzokera hangu kuchikoro ndozvandikada hangu kuti ndibatsirikane nazvo. Ko zvisiri zvemwana zvakanangana newe chii chaungada kana zvekushandisa kana zvipfeko kana chii? Handinangoda hangu dzanguwo hembe dzekupfekawo ndizvo zvandikada. Alright. Saka kune vanoda kukubatsira vanokubata panhamba dzipi? Kune vanoda kundibatsira vanofona panhamba dzinoti +2 63 78 73 56 449. Alright. Ungadzokorodza futi? +2 63 78 735 6449. Mwanasikana uyu anoshuwa kuti dai zvagoneka adzokera kuchikoro uye anokumbirawo zverubatsiro rwenhumbi dzemwana mucheche sezvo pamuviri paakatakura pava kusvika, uye anotsvagawo rubatsiro runosanganisa zvekudya, zvekupfeka nepekugara pakanaka mushure mekudzingwa vasina chinhu nababa vake. Kune vanokwanisa kuvabatsira vabatei panhamba idzo dzatichaisa pazasi, rubatsiro rwavangada kuti vabatsirikane nemwana, nekuti mwana uyu akazvitakura uye mazuva ake aswedera asi haana zvikwanisiro zvingaita kuti agamuchire mwana agogara zvakanaka. Saka nguva ino ndoda kudzokera kuna mama tinzwe kuti rubatsiro rwakamira sei rwavari kutsvaga. Mama, ndoda kudzoka kwamuri ndichikubvunzai kuti zvii zvamuri kuda kuti mukwanisewo kubatsira mwana akazvitakura nemiwo wachona kuti kugara kwamuri kuita naye munge makagara zvakanaka, chii chamungada? Zvimwe zvandaitotarisira kuti ndinokwanisa zvemwana wangu mudiki zvakasara kwandaigarawo. Saka ndikangowanawo zvekuti mwana agowanawo chekuti apfekewo nekutiwo iye kana azosunungukawo mwana wacho akwanisewo kudzokerawo kana kuchikoro kuti azokwanisawo kundichengetawo mangwana. Makatarisa nyaya iyi mama, kufamba kwayakaita nemaoko memapurisa, munoiona yakafamba zvakanaka? Nyaya ina hangu handioni yakafamba zvakanaka nekuti iye mwana kana anga ari ma-DNA test aigona kungotorwa nyange aine nhumbu. Saka apa ndizoziva kuti izvinozvi havachakwanisi here kuti atorwa aine nhumbu here kana kuti anongomirwa kunzi mwana asununguka, handizoziva. Saka kune vemutemo vari kukuonai nhasi, nderupi rubatsiro rwamungada kubva kwavari
tichitarisa kuti nyaya iyi muri kuiona senyaya yakatsikwa-tsikwa? Ini kune mutemo nechitongoda hangu kuti nyaya ifambiswe semazvo. Kana kuri kunyeperwa tizvionere tega kuti vari kunyeperwa. Nekuti ipapa handitozivi kuti kunyeperwa here, nekuti izvozvo anogara achingotuka achingondinyeperera kuti inini ndinda kutofurira mwana kuita zvisina basa. Asi achiziva zvake chokwadi kuti ndiye akakanganisa mwana. Saka mabva kumapurisa, hakuna here kumwe kwamakazombowana rumwe rubatsiro kana kuti kwamakakwanisawo kuenda kuti munomhan'ara nyaya yekuti ndo mafambiro aita nyaya yaenda kumapurisa, asi mapurisa pasina mazuva maviri varegera futi munhu watiri kutarisira kuti ndiye anofanira kunge akabata mwana Chibharo, sekutaura kuita mwana kuti baba ndo vakaita sei vakandibata. Uye nevamwe vana vanina vake vakataura kuti no, mama pamakarara musipo paipai baba vakatandara zvisingaite nemwana vari mubedroom. Ende muimba mababa tichikura tongoziva kuti imba inoita sei, inoremekedzwa. Ini nangu handina kwandikazombonomhan'ara nekuti ndakaudzwa kunzi nyaya iyi hainambopera. Sana achingotarisira kuti pamwe ichasimudzirwa, asi nanhasi ndikungoona zvakaita zvikangonyarara. Saka makaimhan'ara mumwedzi upi? Mumwedzi upi ne March. Nanhasi havana kuzombobvira vakubatai? Havana. Zvakaoma. Ndinotenda kuti kune vemutemo vane zvavachakwanisawo kuita kuti nyaya iyi iferefetwe, tione kuti zveshuwa baba ava vane chavakaita here pamwana. Ndofunga tanzwa mama vachitaura nyaya iyi inyaya inosiririsa. Vana vanova ndo ramangwana redu. Tinofanira kusimudzira vana vedu, asi kana takusvika pakurasa hunhu pakubata vana vedu Chibharo, zvinhu zvinorwadza, inyaya inosuwisa. Ende ndinochema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune avo vanokwanisa kubatsira mwana even nezvipfeko nemari, kuti awane preparation yekuti kana mwana achinge azouya, mwana mucheche, awaniko achigona kumuchengeta zvakanaka. Uye pavari kugara vari kutaura kuti havana kana chinhu chavainacho, zvinhu zvese zvakasara kumba kwababa avo vakanga vakutotretena even amai vemwanasikana uyu kuti mukaramba muri panapa inini ndichakupondai, ndichakuurayai, handityi mapurisa enyu amakauya nawo panapa. Saka ndinochema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune avo vanokwanisa kubatsira, vangava vemutemo kana avo zvavo vane chavanokwanisa kubatsira nacho, ngatiise musoro pamwe chete mhuri yeZimbabwe tibatsire mwana uyu ari mudambudziko rinorwadza kudai.